Breaking news. Pane mashoko obuda toga mashoko achinzi there is a culprit aiwa ubato achipa information aiwa from the Ministry of Finance aiwa to Comrade Geza and team zvaendwa manje. Mashoko aya arikubuda achitaurwa nevakomana vamozva vane intelligence unit aiwa yekozwa vanouya panapa vachiti aiwa pane a culprit iri kunzi yabatiwa aiwa yakanga ichipa kana kuti iri kupa information kune team Geza vari kuplana maprotest musi wa 31 March. Subscribe like on the bell icon. Izvi zvakunakidza manje. Tikuona komuna kozva mudanyira chiri breaking news. Part of the system says it has found the culprit giving information from the Ministry of Finance to Comrade Geza and team. Investigations have revealed that one of the directors of Ministry of Finance called Nyaruwanga is the one giving information about contracts, payments of big officials. Domashwaruda panapa zvinzi aiwa there is a director abatiwa panapa arikuonekwa as a culprit arikupa information aiwa kune team Geza arikupa information about contracts pamwe mapayments aiwa big officials. Panguva ino yatiri kuona kuti aiwa Bosho Geza panguva ino yatiri kuona kuti ari resolute achitaura pamusoro pemademonstrations ari kuda kuitiwa on the 31st of March. Panguva ino ndiye munhu ava influential and abva konzeresa a controversial situation nyika yeZimbabwe. But tiri kuona kuti panapa the regime iri kutsvaka maculprits, iri kutenderera using social media aiwa using intelligence dzavo. Panapa panoonekwa kunzi there is a culprit obatiwa achinzi aiwa ari kupa information kune team Geza. Panapa we do not know the effect pamwe information yacho kuti in full detail it was all about what, but ndo mashoko ari achiripotewa on the kozwa page achiti there is a culprit anobatiwa achipa information kuna naBosho Geza. Chiitiko ichi chinonyatswa kuonekwa kunzi aiwa even those guys vari kuholda macontroversial kana kuti maimportant positions in the government, muchikuona panapa vachipa information kune vanhu vari kupusha for the remove wemutungamiri wenyika. Zvinozoratidza kuti aiwa everyone, be it you are in the ruling party, even you are in the government, panapa people they are not fully satisfied with the current leadership. Tudze mafunguro enyu kuti pamusoro pechiitiko ichi. Kana comment section yedu, subscribe or like, turn on the bell icon.